This is Cindy. Kopano pamba ari kudei. Hapana kwauri kuenda. Sit down izvezvi. Rudo aive munhu ane mari dzake. The person who abandoned her akange ave kufona. Kubva Mumadota, I rise. Now I'm walking in your light. Handina kurega kutenda. Never gave up. Mwari vakandisimudza. From the shadow unoremando tura kunani. Mutoro, iwo mutoro. Ko chiiko Cindy? Ndiani ari kufona? Vakoma ndi progress. Ari kudei chaizvo iye akandidzimira foni. Manje ukasadayira unoziva sei? Mudayire ataure nyaya yake. Hello? Cindy, thank God wazodaira. Waivepi naye progress? Kurara panze nechando ichiwo uri munako. Ruregerero shamwari. It's complicated zvekutodaro. You left me wewe. Munyika yandisina wandinoziva kunze kwako P. Sorry Cindy, ndinoziva ndakakutadzira sawira wangu. I trusted you progress. Wakaita hutsinye. Ko idzo mbavha kodai ndakabirwa. I'm sorry Cindy. Ndiregererewo please. Wakandidzimira phone P. Kundisiya zvakandiomera kudaro. Ndakashaya kuti ndodii. Asi ndichitoda kubatsira Cindy. Pane zviri kuitika saka ndaitotya chaikosha, sorry. Zviko zviri kunetsa. You were scared of what zvekuti ungandirasawo inini? Handina kukuudza zvese. Pandimire pakaoma. Ari kutiko naiwe? What are you talking about? I've been dealing with things on my own. Ndainyara kuzvitaura ini. Kunyara chi? Zvangu zvese ndokuudza wani. What are you talking about? Ndakazviparira. I made choices I wish I could change. Something still doesn't add up. Haasi kutaura nyaya chaiyo. Progress! I know you are in there!